pakudakiwa zvigoitika vachitsvaga mugeto hatikuwanika akeno iripo pabasa vamwe chavo kungosasa upenyu unoda kushanda ahasi makasa vataurire vamaklasa kuti zvakaipa zviandarasa vamwe vachitandina basa asi vachona ndavaisa dhaza kushanda kuripo tichisazvimapo vazvunandri palo vachanodaira vachangonoti yelo udirirai unondiona ndinashingirai mangwana ndenge ndinagamuchirai vachazviona kuti inansi wai ndichishanda kudai ina mukoma pedzi vamwe vachati ndiri kuenda kumwedzi asi kupera kwemwedzi ndenge ndakuerenga iri kutorima miti vamwe vachita chatsambiti vamwe vachiti uyo muchiti asi ndovaudza kuti terera bhiti ehe takarova zvimahovhorosi vamwe vakarova zvimagulovhosi mangwana tokwanisa tenga bhuruvhosi ozviona kuti ini ndopinda zvefosi ati vamwe vane mafoshoro unoona kuti upenyu mutoro ndopaninoti chitororo aiwa vane sando vachazviona ndavapa sando ndini uchawekwa pambo aiwa ini ndinenge rambo ndingasvika ukanoti pinjisi ini ndobva ndati andisi bonjisi oyoona asi maranjisi kwamakusunga neti ipapo ndati vamwe vachisunga neti vamwe ndobva ndakanda maneti ndobva ndavashuna kuti streti ndovaudza kuti ayizidhibeti iyi unenge wakakwira padhamu kana kunoshedza kamu mangoma acho igamu wozviona kuti nenge shamu masidzi akadyarwa apa ona masidzi tatodyara vamwe vakuti tiri kurwara taita mari totanga kufara vozviona tavapusha mubhara tengutazotaura zvedu tangura television hadisi painting respect yo my way